Nangu ndinonzi Felicitas Khwamba, captain we-netball yeZimbabwe. And ndikunzwa kufana nekulonjwa kwaitwa elite netball league iyo ichabatsira vanasikana kuti vatambe mitambo yavo. Ende tichitarisira kuti kupfurikidza nekutamba muleague iyi tichava nemaplayers emhando yepamusoro atinotarisira kuona achitamba kunyika dzekunze sezvatinongoona zvichiitwa nevanotamba navo. Mushure mekunge tagara almost makore maviri tisingatambe bhora, I think chinhu chakanaka zvikuru kumaathletes nekuti vachawana mukana wekudzokera back to normal life yavo yataingogara musiyesi.